Hey. Ha! Maswera sei baba? Swine. Unokupfura ufundune? Ndane nzara. Ngangingara. Unokwatiri kundoda? Maswera sei baba? Nditawani dati maswera sei? Zvikoro zvakavharo. Vamwana kwanza maripoti korako radi. Kusikuru kwedu kune makonzo prazazi kwakambopinde mhembo pakapinde mhembo yeFreddy Cyclone Freddy yakabva yarowa kwakubva yapinde muonini mustaff room Seletu kwakutotore makonzo acho shuwa hazi makonzo acho ndo akabvisa futi foni yaheadmaster yaishaya kuti iri pahe kubva pawakatanga high school handita musona wambona report rakwe enda unana musona wambonditi kuchikoro kuri bavere kuti uyai kuconsultation day sei anhu acho akandiwenga prazazi onini but ndakapasa ndakati number 5 ndakazi ndakati number 5 vakanzi nani na medium tikafona ndo zvavanotudza medium wako iwo medium foni yawo yakafa saka foni yawo yafa kumusha kwacho kwaakaenda akaende kumabira kwacho kuri uzazi hakuna network inonyatsobate raini rawo raanoshandise kweye wafoma nini ndiri form 4 baba form 4 handizi verenga bato mhaka ndikubhadhara school fees yangu zvine musoro here ndiwerenge ndativerenga what baba verenga what is photo size pH4 iwe photosynthesis photosynthesis PHO it's O in English pH4 is Skeleto baba verenga it is the size might hit systematic SY C systematic bro sharp Sata memaruma kuisa mari yangu mama bana Aiwa habona ndichemera Ya kibaka ngalo Daos perengo renga mas pelengza spellings Dati verenga siyana ne topic phenomena Ndikubva kukuza pH it's abana yavuwami Chirungu bani Phenomenal ndo baba Sero ndakwenda toilet Watodzani kwewewe Watodzani basi ndakatodza babangu ndakwenda toilet Sero isa ndeti ndakufa ndokuuraya na fikele ndokutauri